zvese zvavakaita zvekumbotuma vanhu 4 vachida kuenda kunoshudha Mudhara kuti hanzi kanzi mavaurayire chii madi kuvaunza paground vataure nyaya dzavo tinenge tichitaura kuti aiwa vanga vachida kurwisa. Handiti mupona zvaitonzi Vageza toda kuvalebhura semunhu akatopanduka ari kutoita zvejambanja. Saka tikatumira vanhu vakaenda kunovapfura vanouya vasikutaura ripoti yekuti Mudhara yanga atori armed zvimwe zvakatoipa zvokutoti anga atori dangerous tatoeliminata munhu ari dangerous munyika. Unoona client munhu wese munhu chaiye regedza ntaure ndichiti munhu chaiye ari kugara achifollowa zvese zviri kuitika nezviri kutaurika pasocial media especially nezviri kutaurwa naMudhara akazvifollowa asina mafeelings achizviterera achinyatsokuzvifunga nepfungwa azvitombode pfungwa dzakakura stereki kana kuti pfungwa dziri sharp too much just kungova munhu ada kunyatsokunzwa kuti zviri kufamba sei wonyatsogara pasi uchinyatsokufunga kuti okay so after this what's next wega unotozvipindura wega pakati Mudhara ari kuva clear Mudhara ari very clear panyaya dzake dzese ndo chinhu chiri kungondinakidza chete Mudhara ari very clear pamaupdates ake ese hapana zvinhu zvinotomboti aiwa inini ndiri dofo ndosaka ndakanga ndisina kunzwisisa zviya Mudhara vari clear chaiko achitaura nyaya dzavo. Chinhu chakamisirwa vanhu kumacha inyaya dzedze dzakataurwa kunzi uyu Mudhara anonzi akanga aenda kunokumbira 400 bodies Mudhara Mnangagwa 400 bodies masoja kuMozambique makazvinzwa zvichitaurwa naMudhara handitika inyaya dzavakazoita ndo mamwe emafindings ananga ndichimbotaura handiti vakaenda kunokumbira vanhu vekuti vaende kunomisa protest kana uchida kunyatsokuona kuti zveshuwa kunzi kusakwanaka kuripo aiwa havachisina kukwana ndinonzwa zvangu kurwadziwa nemari dzavari kuwesta wachifamba kuenda kusikonotaura ubenzi hwakadaro. Chii chakadaro icho chekuti munhu anonokumbira masoja eimwe nyika kuti ngavauye varidze pfuti munyika ine masoja ayo iri anochengetedza nyika iyoyo handitika zvotonzi akanga atoenda Mudhara uyu kuenda kunokumbira kuti ndiri kukumbira kwaita upanduki hwaita muZimbabwe kwaita muterrorist ari kuda kuti akwanise kuda kundisenzesera mob uku achiita mabombings akuda kutora advantage yemabombings ayaya akaitika paStarlink nekunhingiri kwaTagwire nekwauyu nekwaMangunja zvaka Mudhara vakaadmita kuti ndingadaro saka mamati kudii hanzi mazviona manje saka anga akuda kutoitora seadvantage atumwe nezviwanhu zvake izvizvo vakomanaka Mnangagwa hamuna kana vanhu vakakukomberedza yavo kawo makazviunganidzira timu risina basa avagaye handiti mamatofunga kutotora advantage ipapa yekuti Mudhara vakataura kuti ndingadaro mukati matoenda kuMozambique makutonoti ndiri kukumbirawo masoja 400 atibatsire just because Geza atotangira maHarare abhomba nzvimbo 3 saka Geza ari kuda kubhomba dzimwe nzvimbo saka ndiri kukumbirawo kuti mundibatsire. Mozambique kati zvakatanga rini izvozvo zvekuti unoita maitiro akadaro iwaya ekuti unoda kukumbira vanhu just like uri kutokumbira zvimwe zvinhu for your own personal benefits. Imo munyika mako muchinzi hamuna kana pfuti dziri kuridzwa saka Geza aita abhomba zvipi zvacho military yenyu imimi neintelligence yenyu imimi zvese nelaw enforcement yatadza here kumisa munhu ari kudaro kana ari munhu ari kupanduka handiti uri kupanzwa client ndo zvakapindurwa Mnangagonzi kana munhu yeye achipanduka yeye handitika maforces anochengeta nyika yenyu imimi vese nemadepartments avo vabva vakundikana vese zvekuti ivo vakutoda kutokukumbira vanhu kunokuku vanouya kusikoridza pfuti ende vari kuuya kuzoridzira pfuti ani vari kuridzira munhu ari kubhomba here aiwa ndikuda kuti varidzire povho iyo iregedze kumhanya mumastreet ndo zvakanga zvitarwa naMnangagwa varidzire povho iyo iregedze kumhanya mumastreet haukamu kuti iwo president ushayiwo simba rekutaura nevamwe vako nevanhu vese vanotungamirira nekuti iwo ndiwe kanhikirikini mukuru wemauto nezvese sei usiri kuteererwa vakabva vazviona kuti pane era ndo paunonyatsoona kuti kusakwana cheko kutoripo kuenda nenyaya isina kana nemusoro yekuti kana Mozambique wakashaya kuti
tinomubatsira sei? Tinomubatsira panyaya ipi? Nekuti hapana nyaya inoda kubatsirwa munhu apa. Handiti uri kupaona manje. Ndo nyaya yavaida kuti vaedze kuda kuipindurudza. Zvinzi Vageza vari kubhomba nzvimbo. Nekuti panonzi mwana wake iye Mnangagwa, mudhara yeye paakanga aenda iye Mnangagwa uyu kuMozambique, mwana wacho Shoni nzwai vana veZimbabwe. Shoni akanga aenda kunotenga maexplosive aida kurova matargeti 7. Zvese izvi munozviziva, kungodzokorodzwawo zvangu asi zvamunoziva, si kungoti tionesane, nekuti nyaya ikataurwa inombodzokoredzwa kuitira kuti inyatso kubatika zvakanaka vanhu, kuti mumwe namumwe anyatso kuwana time yekunyatso kuanalyze kuti ndizvo here zviri kutaurika kana kuti otherwise pane dzimwe skills dzaakuita taakuda kuitirwa chitsotsi. Panonzi Shoni akanotenga achida kurova makoleji, machechi nezvikoro. Zvobva zvanzi handiti makanzwa here kuti Vageza handi makavanzwa here Vageza vachiti inini ndiri kuita basa rekubhomba zvavakaita kwaMangunja, kwaTagwirei nekumaofisi kwaWikineo. Saka izvozvi zvionai manje ndo Vageza venyu here vari kubhomba zvikoro nemakoleji. Mazviona manje ndo zvaida kuti aite, asi ari iye anenge abhomba. Mazviona manje ndokubva zvakurumidza kubatwa vachibva vanzi imi tinokupfekedzai dhende renyu iri ramuri kusona. Ndokubva vapfekedzwa dhende ravo ndobva vanyadziswa. Hamene kuti maexplosives acho achamashandisira kupi, nekuti mudhara akabva achinja strategy achibva ati no more zvekumhanya sofa tozozviita kana tinge taona kuti zvava possible. Handiti mazviona manje kureva kuti vanhu aya vari kumashure by far. Mazviona handiti ndo vaizviti wane pawa wese ana Shoni vachizviti isu tiri vakuru vemasoja chichi. Ngavatiratidze pawa racho katiriona, ngavatiratidze pawa racho katione, nekuti zvese zvavakaita zvekumbotuma vanhu 4 vachida kuenda kunoshudha mudhara kuti hanzi kanzi mavaurayire chii, madi kuvaunza paground vataure nyaya dzavo, tinenge tichitaura kuti aiwa vanga vachida kurwisa. Handiti mupona zvaitonzi Vageza toda kuvalebhura semunhu akatopanduka ari kutoita zvejambanja. Saka tikatumira vanhu vakaenda kunovapfura vanouya vasikutaura ripoti yekuti mudhara yanga atori armed, zvimwe zvakatoipa zvekutoti anga atori dangerous, tatoeliminata munhu ari dangerous munyika. Mapaona manje ndo zvakaramba futi. Handiti muri kupaona. Saka meti dzavo dziri kuramba dzichiramba. Handiti saka nyaya toda kungofokasa nayo ndeyekuti izvozvi zvizvi ngatimbomira tichinzwa kuti Vageza vanouya vachitaura vachiti kudii, chii chatakufanirwa kuti tiite. Handiti kana tikamiswa isusu kuti vanhu vapinde mumastreet, handiti obviously tiri kutoziva kuti pane zvimwe zvinhu zvinenge zvagara zvinenge zvichitoitwa kumashure. Vanenge vachiuya kutitaurira kuti taita mafindings ezvakati, izvozvi zvitaita mafindings ezvakati. Apo takamirira kuti tione kuti vana vakavharirwa nemapurisa tiri kudzoka kwaari Mutamba, toda kuti timubvunze kuti vana avo vari kutsvagei ikoko. Kana akasangovavhurira chete toda kuti timubvunze kuti akavaisirei mukati mejeru. Zvimwe zvacho ndotaura nchiseka. Mazviona tine mubvunzo kwaari Mutamba, tine mubvunzo kwaari, nekuti zvakanga zvichiitwa nevanhu ava kusvikira vabatwe zvine mafootages. Vanhu ava havana kupisa matai, havana kana chinhu chavakamboataka, havana kana vandalizing yavakanga vachiita, asi toda kuti tizonyatsoziva kuti Mutamba akaisa vana yavo mukati menhingirikini sei. Saka nyaya iyo ndiri kuiziva kuti ichauya futi nemi muchatanga kuti mabatisa vana vedu. Ndoziziva wangu macitizen, zvinorwadza kuti mwana ari mujeri, ichokwadi zvinorwadza kunzi vanhu vabatwa pazvinhu zvakanga zvichinzi aiwa everything is under control, pobva pazoita vamwe vanhu vanozoaffectwa nezvinhu zvakanga zvichityirwa. Handiti muri kupaona, asi ndati ndigare ndakutaurirai kumberi kuti aiwa Mutamba anofanirwa kuti azomirira inyaya dzaMutamba idzi. Handiti mazviona ndosaka muchinzwa mudhara vakataura vakati aiwa iyi nyaya akatoitika panhingiriri musi wa31 March, zvese nekusunga kwaakatoita vanhu uku haana kuzviziva Mutamba kuti ari kuzvicherera, he is digging his own grave. Mazviona manje. Saka izvozvi ndiye anofanirwa kuti amirire nyaya, kwete mapurisa ayo avo vakatumwa ka. Iye anofanirwa kuti amirire nyaya yekuti vanhu avo vari kutsvagei kana vakaramba vari imomo. Handiti ka iye jaji wacho achanzi ndiye achazouya kuzojaja nyaya idzodzo. Toda kuti tizonzwa kuti achashandisa mutemo upi pavana ivavo. Handiti muri kupaona very very soon manje muchanzwa nyoka yemabhunu ari kuuya kutaurirai. Comrade nyoka yemabhunu ndo zvandinongomudira ari kuuya manje achitokuudzai kuti right
panyaya yevanhu vaya vakavharirwa iyaya manje yamira yakadai. So asi ndagara ndakutipai kuti kune vakuru vachamirira nyaya iyoyo, kwete tumapurisa twakashandiswa. Ichamirirwa mazuva ano nyaya haisi kutambira kuvanhu vasina basa. Handiti nyaya inongotarisana nemukuru. Ndosaka muchiona kana even situation yakatangira kumukuru kuti aiwa parada kubviswa ED. Handiti muri kuona inhau yevakuru, mapurisa inhau yevakuru wavo futi. At the same time vari kufanirwa kuti vazomirira kuti vachivatuma vachivarilisa kumanhingirikini nematiegasi nechichi kusvikira vazonzi vakabata maprotesters. Handitya vakaabatirei and why vachiri imomo? Kana vakavabata vachitya kuti no tiri kutya kuti zvavakanyanya kuwandisa vanozopedzisira vakudii vakumisbehave. Saka vachirimo kutsvagei imomo. Izvo inyaya dzamutamba idzi. Handiti mazviona, musiyei abate zvake moto mutamba. Ndakabvira kare ndichimutaurira mukomana uyu kuti hauna kuchenjera iwewe. Handiti kana mudhara vakatombomutaurira iwe mutamba iwe zvimwe zvinhu pepuka iwewe, but honai zvaanongoramba achiita. Izvozvi zvaanonzwa sei manje nenyuzi dzese dziri kubuda dzekutonyatsokuonesa kutoti vanhu vese nemunhu wese anonyatsozviona kutoti zvechiwa vamunangagwa havachaiti. Munhu haakutozvirwarira anongodhomoka. Mainterviews vangani amuri kuona imimi? Manhingirikini mangani amunoona vakagara vachingotaura nyaya dzekurasa? Imi makamboona president anogara achingotaura comedy every time pani? Imi mungataura kuti mimi journalist anotobva uko nemakamera nemaequipments ekuti aise zvinhu panhingirikini pamhepo ovunza mibvunzo yaanobvunza president obva apindura zvinhu zvekuti munoseka, zvobva zvatosara zvisina kana neansa kana kuti neway forward. Saka anenge achida kuzoti apindura achimirira nyaya idzodzo dzaanenge asiya dziri suspended ndiani? Nekuti anongopindura obva angoita mafanizi bvuu vanhu votoseka paya paya. Shosho vanhu kugarira parliament, kuenda kunoita maconference meetings, kuenda kunoita mapolitiburo meetings, kuenda kunoita chichi ekusonetirwa comedy navamunangagwa vobva vachingoseka vaine misodzi matama ekunakidzwa nekuseka kudambuka mbabvu vototi tatobva kumeeting. Vanhu vari normal chaizvo navo akupenga kwakaoma kumana. Kupenga kunoita kunge kunozadzanwa seflu. Motobva imomo muchitoseka kuseka kutoti shame. President asinawo zvake zvaanomboedha, anoita zvekunyorwa naniki mangwana kureva kuti ananiki mangwana ana Christopher Mutsangwa ana uyu ana Tagwirei ndo vanhu vakutotonga nyika iyi. Isusu tichiswera tichirwisana naED tiri kutongerwa nyika naChris Mutsangwa, Tagwirei, Chinamasa, nanhingirikini na uyu munorwadza imi. Zvinorwadza chaizvo zvinorwadza. Nyika haisi kutongwa namunangagwa, iri kutongwa navanhu vari kuseri kwavo, vana veZimbabwe. Ndo zvandangachida kuti nditaure. Handiti mapona. Saka ngatigare takagadzirira. Stay tuned. Maupdates muchangoramba muchingoapiwa from all the sources.